Oh, maybe. Papa, ichinda yotenga yogurt. Maybe. Meme. No, tenga yogurt. Mwanangu baba. Chinda. Chila kumota kunotenga yogurt. Papa, hii. Famba minchi. Ena unogara moto inotenga yogurt. Parenda mene begi. Rima. Chibata uko, chibata uko. Ende uko kuzesu. Chibata uko, iwo unobata kudai uko. Alo wapeka burukwa akatengwa nambuya, chibata hapa, chibata hapa. Dai. What is? Auntie. Auntie. Where's my video? When did you? When did my brother? Eh? When I want to take a yogurt here. Yogurt. Eh? What is it? Eh? Oh, ande kumoti. Torema. Chewo. Andi kupe chidoko ichi. Ichi chibhegi futi icho chichi. Oh, ebhegi. Nandi. Nda. Handbag. Chindai. Big. No, tenga yogurt. Kuku ipi? Badala za begi. Oh, you told me fish. Oh. Unafamba sei. Lori mashe burukwa kwambi. Juice. Ari budizira mama yake yedu Tindi pa ichirongezi. Vanhu vacho havabudi. Taisira kumboenda kwanyika. Kunotsvaka zvishuga wati. Zvino ndapedza. Unoona pandanga kutumwa munhu. Utobva nemagaka uko. Diamond ndinoenda kuchikoro kamangwana. Ndaenda kuchikoro mangwana. Kamboya zvemwana iyeyi. Saka unotsvaka zvinhu zvakandiomera. Ati mwanzi ndinotevera munhu magaka nemapafu. Oya magaka maviri. 2. 3. Still kugira munhu sati chamboenda nadhayi kushopping yake kuchikoro nepanapo ayo anoenda kumangwana manje kuchikoro kwake saka tikapedza naye tovatarwa pasi zvino tomboenda kwanyika ndokwatinoenda kuwekera kwagutu mupataona kuti kutwe magrosa edu ndeye kwanyika tokatonda kwachino vachadizvi amira nyika kuti akamireyo ndinamboidhiraivha mota ndichimborova makera mabwe zvaita achiti ukamudzora anoramba achitomudhuvha ndiro zvandoda kuita dziraibva kwazvo hambozvigwi ndohandamboitawo mota zvinoda unoti unohwa sei hazvakangofanana bhokozi nyange achidhiraivha yake yachoni unongomudzora kuti nandi mwari chidhiraivha kwazvo hambozviona